muri mubara nzima zimoye vana veZimbabwe timbuyani handaona zimoye baba ndasvipika zimoye vari mumakomo oyewa zimoye vanavo oyewa vavarere mumakomo aiwa zimoye baba Wedzera volume zimo tikomborere zimoye vana vese oyewa zimo zimoye zimoye mama zimoye baba tatambura sekuru chaminuka maiwe vana veZimbabwe timbuyani handaona mambo maiwe vana oyewa zimoye vana oyewa zimo tikombore zimoye vana Mudaro. Mush, hama yangu zvise mwana mai. Apa zamira. Zvindise zvangu. Ndiripo. Baona manje. Good one. Timu zvima muchimba nekurati majai. Mwana mai zvakaoma. Mana mbe ekuradza kuti zvakaomera. Ndanoradza kuti zvakaoma. Ukata kukumbira vari pasi kuti aiwa vari pasi tionewo kakomana. Zimbabwe yaoma. Zimbabwe nyika yanga ine vakuru vayo kudhara. Alright. Nambuya nehanda avo. Izvo ndozati chii? Ndikubva mukunetsa nemukomana anonzi Parkerson. Hanzi. Ndakutaura Parkerson. Kuriwo Parkerson. Chipedza chii kwauri wewe? Paunoti kudana nemukadzi mukuru wari. Nditaurire. Arudana. Zera rambuya vake. Arudana Parkerson. Mufunge ambuya nehanda ipakona. Kuonetswa nei Parkerson? Wanetswa nei chakudedza chii? Moyo muti nomera paunoda. Hapana moyo muti nomera paunoda wakafanira. Nei Parkerson chikuyedza wanyatsoshayiwei anzikana kuti ubudire mazano rora mukadzi mukuru kwauri atone vana vake vakutosenza kupinda mbare kunzi baba kawani kana ndiwo nditaurire ambuya nehanda zvavo zviri right one. hapana right yakadaro Imbukuzirambirei. Chatanyorera ambuya nehanda shuwa kuti ambuya nehanda nei Parkerson nezvauri Parkerson nezvanondira mashiri piti chai mashiri akagochwa and Parkerson ita zvinhu zvako 1-1 saka ndozokumbira vamwe anamai vanga vatokufura kuti anamai ndimi nega nasvini ndinofamba makatinzwira vanenge vari nani ndatozopa nhamba dzangu ndati ndingabatinzwira vari nani mondifonera ndozoona maditi kana vaona ari nani vacho ndozosaridza ndoroti asi ndimbuya chaiyo ambuya nehanda kani ambuya nehanda kana munhu akunzi ambuya nehanda munhu akura kani munhu wakudhara zvekuti angaite makore manga zvekuti rafri ndingakuti 93 aiwa hava vakura hava vanzi family within 2 minutes manje kana ndiwo family within 2 minutes kungopinda mbane kusodzi baba kawani vana atonawo zvatorongeka andiona manje saka ora zvinowanikwa but saka zokuti nini anamai vanga vachisati kana muchima mandinzwira vari nani ndozorwa kuti ndingaite kuti ndikupa iye kana ndotora inini saka ndobva tazosiya nyaya yacho saka vangoti hano ndichakufonera isa namba dzaunga saka right nyaya ndinaipana kunhasika mwana wamai nyaya ndinaipana nhasi nenyaya dzinoita nhatu alright nyaya dzandinazopana nyaya dzinoita nhatu nenyaya yemahure vakafanana Parkerson nyaya yeshiri iye yamunonzwa inonzi savara kana kuti gunguo ndoita nyaya yebikiology nyaya dzandinadzo dziri nhatu saka munongoti takanei kutanga tonzwa kuti saka nyaya yekutanga yatinayo ndeyekuti munhu anonzi hure munomuona sei munhu anonzi hure ndiye munhu akaipisisa pasi penyika iyi ndanetsa naParkerson Parkerson chii kuhura Parkerson anodaira zvondimbowa zvani naParkerson aiwa inini chabari Murehwa chinonzi kuhura ndo chinhu chandisiya kufa ndakaregera hanzi handisi ndakaregera kuhura hanzi ndichatozoregera kuhura kana edzi yangu urayira munhu panzvimbo nditaurira ndino hanzi kana edzi yangu urayira munhu panzvimbo ndokuzondizoregera kuita sei kuhura saka alright kana wada unobasirika chinzi chitasambuya nehanda vacho vakainavo zvazvakaoma saka unoziva kuti hure neshiri inonzi savara kana kuti gunguo hazvina kumbosiyana zvakafanana bhozi hure neshiri inonzi savara yeshiri inodya zvinhu zvakafa zvega kana kuti zvinhu zvakaora saka chinhu chinonzi hure chinhu chakafa chega kana kuti chinhu chakaora handiona manje saka Parkerson anotora mashiri pita notorera mbuya nehanda
Without shiri nezisavara yeye. Inojasi zvakafa zve. Yakaona chi payakasikwa shiri nezisavara yeye. Yakasikwa iri white west. But nenyaya yekuti ngori nenyaya yemusikana. Right. Yangeri pane isina mwari shiri nezisavara yeye. Ndobva yazoti yatumwa naMwari yabva kwayadziende kwachiya unosangana nezvinhu zvakaora. And zvinhu zvakafa zvega yabva yasvika paruvari yaona mombe yakatofawo zvega. Ndobva yasoti yakubvunza manje kuti zvino kurara kufa. Kurara kufa. Kurara yekwemurume mukuru. Kwakabva kuti kata pabhendingi nerezi rakadai. Kurara kufa. Kurara kufa. Kurarai. Ndo machemera indasangana andoona manje. Yaibvunza akakuti kurarai kwemurume mukuru. Kwakabva kuti kata pabhendingi nerezi rakadai. Saka uchidza machemera ukadza chichema gora. Payakabvunza yakaona hapana chakadai. Nekuti mombe yanga yatofawo zvayo yega. Yatofuta dumbu yatodai yakutoita kuti yadotoputika yega. Yatodedza gora. Kurara kufa. Dedza gora. Yatumburi. Antoona manje. Zvinogora iyo savara haigore muromo wacho wakagomara. Zvinogora rine muromo unenge piki. Gora rine muromo unenge piki rekuti kanguti bvanzi. Mombe yaAfrica. Parkerson wese. Parkerson yeye anda zvinhu zvakaora. Zvinhu zvakafa zvega. Parkerson nyaya dzako idzi. Parkerson anobata noza. Parkerson zande ndaiona semwana wamai angu ndichimuspekta nchiti Parkerson munhu mushinga. Hapana zvemunhu. Munhu akaiswa nani. Kana ndichatorera mbuya nehanda ndikudze kuti ndishonga torezerera mbuya. Zvinoonodza kuti chi gora akazouya manje. Gora nyaya yekuti anofembera kuti kwaita nyama. Gora ndobva auya aona savara riri kuti gora yatumburi. Kurara kufa. Kurarai. Gora akabva asoti mhando bvasoti nezimuromo rake riri bvaAfrica. Matumbu kaita ndanga kubuda. Zvino savara ari kuona matumbu ari kubuda kudai. Zvanzi zimuzongera baraba zvamunenge muchatipingirisha. Muchakarotipingirisha. And isavara kairi. Apa gora ato busy kuti asi kutya apa gora nesavara azvitasi azviwirirana. Antiona manje. Zvino ndo nyaya ndikudza kuti savara nehure hazvina kusiyana. Hure munhu anonzi akafa ega. Andiona. Munhu usarimwe nechekuchera please. Usarimwe kutozondifurira kana Parkerson wako. Kutozondifurirawo. Kutanzi wa munhu mukuru. Saka iwo kuti unoona kuti uchida kuti ubudirire roora mukadzi mukuru kwauri atone vana vake vakusenza. Atopinda mbade kuzodzi babaka 1. Kata comrade nyaya yenyi baba mfana Hamuzikwanisi. Handizvikwanisi. Andiona manje. Saka unoona kuti chi manje. Ndo zvinhu zvinonetsa mai paupenyu. Ndinogara tichitaura Parkerson ita zvinhu zvako 1-1. Parkerson hari kuita zvinhu zvake 1-1. Ada kuwanza zvinhu. Zvino ukazviwanza manje hauzoti ubva nekuenda nekuti. Andiona manje. Saka zvinowanikwa. Parkerson Ngaasadaro. Saka yechituri yapere. Aiwa yatopera because ndanduka machita because achadza kuzvitora kugosi. Wechi3 taura yechi3. Nyaya yebikiology manje. Aisha. Ko ndakazokutaurira. Taure. Ndakazobikira sekuru ka madora musikuno. Oh. Nenyaya yebikiology yematemba ndabva mumatemba. Andakabva mumatemba pape. Ndabva ndati muri unodoika. Andiona manje. Saka ndakazobikira madora musikuno. Aiwa, andakutaura gogo kaende. Ambuya vakaenda. Apa madora makababika. Ndakavera recipe madora. Half cup yemhiripiri. Amadora zatakati nespoon vhavha ese akwazakati ndaibata spoon wooden spoon. Inotaura yega kuti yabata. Samaji nyaya kuti ndeitika ndakazozino madiploma ako ari kubuda mangwana. Saka ari kubudira pastandard hall. Saka vanoda kuti vange vachionawo ndichigadzwa ndichipiwa mamendu dzebikiology vanouya pastandard hall nepavanouya because ndichapiwa madiploma ndozopiwa madegrees ndozopiwa maqualifications nemacertificates acho. Zviitika rini? Mangwana pastandard hall. Saka mukutokoka vanhu kutokoka vanhu kuti vakasuka zvavo plus vanhu ndakuzonge vachidzidza vobva vaona neofisi yangu yandichapiwa mangwana acho. Bikiology ndaakumberi adora ndakavarovera sekuru recipe vadora vakapa kutenda so ndakabva ndati half cup yemhiripiri inoza mhiripiri yeye yakakuyiwa yeye
nyongwe yese avasina na nyongwe sekuti avasina na nyongwe yese yakabvapera ipapo nguva iyoyo kuti wa ambuya ndibvarowa pasi ambuya akusina ambuya aiva Bikiology aiva ndakuperi saka kubata basa saka zvazvichadava ndezvekuti mangwana kustodart totakana 9 topedza na 3 zvinwiwa zvinenge zviripo vanomwawo makasto vanenge vachimwa makasto vanomwawo saka pane vanenge vada kuzondibata vanenge vakundikanawo plus vanenge vachida kubatsirawo I hope nhamba dzanga kuziva 0773 516 818 ndonge vakundikana kubata world remit ukuru kana ecocash vantoona manje vakada kukandiwa kurokoto waona manje ndonge vatadza kuti asi kubata nguva kana wakundikana nenyaya yemabasa andiona manje but ndikumbira kuti kana mune mukana vanenge vane mukana ngawaitira si vazvionere vega vachiona recipe dzese because mukatadza especially vechidzimai ava ndo vandoya kukoka kuti vanyanya kuuya vanyasona mabikiro vantu varume vavo andiona manje saka kune kwakaipa mangwana iwayo na9 kusvika na 3 o'clock saka nomwe vanenge vachizomwawo zvavo ndichatenderedza plate mamaplate achinda akadai mamaplate achinda akadai mamwe achinda akadai so emadora vane nyongo vese ndo vatiri nyakukoka vane nyongo vese aiwa recipe yacho inotanda kani tanda yakangofanini inotanda zvakawanda chambo ashamu nyamagodo haashamadzikirira kuri pebva uchikangana usageza ngono faribeta makumene zvimwe zvakadaro aiwa good recipe nyungusi pagado chaiyo mutonobuda maoma ausambotya kuti adzishidayo vanhu uyai makasununguka henyu uyai neuwandu hwenyu handimona but nhamba dzangu musakangana 0773 516 818 vanoda kubatsirawo vane vada kupinda muchirongwa aiwa uyai makasununguka pastodart hall ndichazokuudzai nhamba yacho neofisi nhamba yacho aiwa takasununguka handira muproblem kana paine zvimwe zvada kuwedzerawo aiwa pana matopedzera mudhara maona manje but pakasonika nyaya yekuti anofurira vanhu kuti handichazoregera kuhura kana edzi yakurira kuti pachii ngava kana newo kutaura here ikoko ndozvareka achidawo aiwa hakuna zvakadaro shamari kufurira apa nyika chora tiri pakati nekorona zviri nani kuti unzi wafa nekorona because korona inouraya munhu panzvimbo ine ine mahours mashoma ko zvino edzi kufa wayaura ndiudzi kana newo nditaura kwemakumana hamuna maski suduruka ipapo hamuna mamaski aiwe courage baba mfana ndiri pachitu kari kubika nhasi alright sauda mbarobika andozvakata kubika kwedu namapatita 1 week kubika 1 week saka ndiri pajuti ezvi ndine hipi washeni yakadai so apa muriwo mani ndichaharisana muzonotangira papi maona manje saka pakaipa mwana wamai alright airipo ndimhanya ndingaona pota yangu yacho alright maona manje